Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mshataura nasekuru ndiro dzasekuru pane zvamunoziva munotongo zvamusingazivi munokuti kwete nguva nemukana wekuzobvunzawo kana kupa zvichemo muchaipiwa nemiwo muchabvunzwawo pamberi. Ndinobvunza hangu ukama hwenyu kuti hwakamira sei. Unoerei? Ini ndoera kwai. Ukama hwenyu hwakamira sei? Uya anga ari murume wangu saka ndakasiya naye asi ndasvipira kumubatsira padambudziko raainaro. Uyu ndisawira wangu ndamuti anenge angofamba ndiri ndega ndati ndibatsire hai ngatimboyomberera wakadzi vanepo unorapisa murume wamakasiyana naye mama uya naasavira kuti hatingamusii vakadzi vane rudo wakomana vaira shumba namasivanja nanzani rudo riri kunasoko vakasiyiwa kwete kuti rudo riri saka dzani vanenge vaigona rudo makambosikawo here mukati menzvimbo dzematare makambopinda here nzvimbo dzematare kana esematare muri kuzivawo here soko kuti mukati mekurarama kwenyu mune mhepo inoteera isingadi chakanaka uyezvo makaudzwa here kuti mukati mezinzare kwenyu mune ushereketwa hurimo uyezvo makatsanangurirwawo here kuti soko imi dambudziko ramakusangana naro pari zvino harina kumira zvakanaka soko muri kuziva ndinenge ndichakutyisai pano haudzei ndosaka wauya chanda soko mukufamba kwenyu mamunofamba kuna akakuudza here kuti rinda renyu rakachirwa kare makaudzwa here kuti mukufamba kwamunoita kugova renyu rakatocherwa ratopo kare vamuna here chii chiri kukunetsa apapa panenge papa waparara kaiwe baba unoziva kuti waparara ndiri kuona kuti murume wandakatarisana naye haasisina zvinhu zvake zvakakwana tona ndiri kuona pana akungozviitira mvura dzaakungobuda mheno ipapa vakafamba nepasi ripo ruzviziva here uchinyanya chikurewe ini ndinokuudziratu ndinotokurapa ndichipopota wakasangana nezvinhu zvakaomarara mwana wakasangana nekugadzirwa ukasangana nehosha dzakasiyana siyana munyama dzako uchine chinhu ipapa hana chinhu mwanangu ndozvandiri kuona pano ndakagara patano hasisina kumira zvakanaka hapana handisi kuona zvakanaka pamuzukuru akagarapo zvakatanga rini izvozvo zvanenguva ndikwanisa rimwe gore nderechitu amboedza kuenda kuchipatara tasi zvinhu zvacho akatanga ziine mukanya zvakatanga kuita chika chimota kumberi kwenhengo zvona mhanya kuchipatara chipatara ndobatane ichi chirwere chemadzimai vatanga nepamapirisi nemajekiseni zvanzi apa weki zvinazvaita zvopora weki yacho vachabuda futi chimwe chimota vandadzokera kwanzi kukiriniki ndovazonditi anoenda kuhospital apa chirwere chinyazoona ndizvekufamasi kuhospital watanga kutora matesti tonyama zvanzi chichi kumene kuhospital ndovaitanzi cancer pesira wazonditi apera ndibvise nhengo yacho sezvo yaita yaparara nezvironda
abviswa kudaro ndakuzotana chino nyengo yakachekwa achika kudaro pabasara kamukanyama diki sopakabviswa ne saka chinyama chakabva chakura so chinyama chakura izvi ndakuzotana chino hakuna chinhu chandiri kuona ini ndana chino kuti ndifambe kuti ndii zvakutonetsa kuti inoda kukwira mukombe vanhu nevanhu totonetsa ndaapachizvikumapezva kufamba kuda kutonetsa saka mvura uri kuita nepai totomanikidza kuita nepa ndandakaiswa chubhu iyo mazuva apera ndofunga ndakwanisa mwedzi yakangosvotoka yega yakabloka saka ndaimanikidza kuti aweti mari kundiende kuchipatara ndandisena kuda kukwira bhazi uende kuchipatara ndoshiva mari yacho dzamara yazovhumoka ega pakapfekera mari mana ndiende kuchipatara pano saka musini weyo last week pane muzukuru wangaanipawo mari muzukuru akanipawo mari sekuru uende kuchipatara sezvichi chubhu yatakapa tasvika kuchipatara uku vakutotavanza zvotonetsa kutise paipi wakaboorwa futi pamwe ndiswe futi paipi saka weti manje iribuda nepakaisiwa paipi asi kubuda zvishoma kuti saka kana ichikuda zvishoma nezvishoma unopfekei kuti mabhuruku asatota ipawo ndo zvinhu zvikutinetsa manje kuti ndisho ndopfeka dai nachiwana kana mari kutenga mapambo pamwe zvaindibatsira kuti mari yacho hapana mabva kupi apo ndakudongoshava asi ndogara kupindura ndokumusha ndakatoya kumadzimai ndakavamba vanobatsire sezvi ndokwandakanzwa kuti mubatsirika mune vana vese adzimai nemurume tongoti takaita vatatu chikuva ichona vakapfuura ndobva tasopesira ne1 vatinayo kusvika izvezvi akura zvakaita sei ane 19 okay baba pavakauya kwamuri vachirwara vaiti chii inini ndini ndakanzwa kuti vari kurwara ndobva ndavatsvaka ndobva ndazoti tisangane muguta umu ndobva ndasangana navo vachibva kuchipatara ndobva ndati ko zvakamira sei vanga vasati vachibviswa nhengo iyi ati munhu anga kuti nhengo yaboka boka zvimaburi maburi ndikati saka kureva kuti zvinhu zvatoparara kaizvi ndobva ranga riri gore rakapera paseri ndobva urwere uye waenda uchikura kusvika wangotorwa nehama dzavo wabva waenda kuchitungwisa hamene kuti zvakanofamba sei ikoko kwavairapiswa zvikagumira munzira ndobva wadzoswa zvekumusha urwere uendo kuchiita pasiripo kusvika sekuru vavo vakasiyiwa vari musara pavana ndiye akazobuditsa pfuma yake ndobva vaenda kukaranda obva vanoitwa operation iya vaitwa operation iya ini ndokutora mari yangu yebhasi ndikashedza mai vacho vari kugokwe vakapa vakashaya masvondo 3 apfuuravo vachiri vapenyu ndikavadana ndikati mai pane zvinogona kuitika pamwana wenyu asi imi ndimi mai vake dai manguva padhuze zvikanzi handina kana mari ndikavati kweretai vakauya ndikavapa mari vakauya kwaona mwana wavo karudzokera saka vabva kuchipatara vaiswa chubhu iye ronda rakatanga kunoteerana nechubhu richikura ndikambovashedzawo tamboitawo mapungu edu echechi uye ndibatsirwe ichichi but vatoona kuti pane zviri kuitika izvozvizvi hama dzavo hadzina kana basa navo vanogara vega pamusha pavo wega wakadai saka inini ndongotiwo semwoyo hangu nyange akainditira zvakaipa zvakandirwadza zvakawanda asi ndakangoti hapana pazvichachinja ndibaba umwana wangu rega ndingovhumbamira
ndopandakamuti chiuya ako kupi kumba kwangu ndokuuya kwaakaita kudombosha ndobva ndatorawo mukana wekuti nditaure namapupu kana ndodambudziko randinaro ini chido chekumbatsira ndinacho asi wopfuma andina asi munhu ari kurwara toviga munhu mupenyu here ndopa wakati ndazvinzwisisa hanzvadzi rega ndikubatsire ndokutibatsira kwawakaita kusvika tasvika panapa uye kuchipatara wakaenda iro svondo rese vandori nechichi chavanzi vanofanira kuita operation chiri muruoko watopinda munenge mumwe kuti waita operation zvikanzi buda tokuita nechipiri chaenda futi zvikanzi buda tokuita nechina futi zvikanzi buda ichochi chapera zvandokuita chipiri chinouya saka ndikutoona kuti zvinenge zvine vadakuitwei kuti hanzi wavhurwe futi panengekini vayapfekerwe chakasvotoka kuti waone kurasa mvura kuti mvura anogona kuita akawanda pazuva kana tsvina anogona kusaita ndoita kana mangwanacho saka unditaura kuti nezvauri izvi wakanzi uchekwe futi wotangazve kurara pamhasa nekurwara satani ngaanzwe chichi ide kudai saka chinorwadza chinorwadza kuti andati zuro masikati usiku mwanakindine mubvunzo pasina chirwere ichi chekunzi wakazobviswa nhengo ichi pane here chimwe chirwere chavakaona hapana chimwe ndicho chobasi ichochi chinotambudza vanhu asingatomborwari taitozvishandira tozviraramira zvakanaka hapana kuti zvirwere zvakafanana makumba ako zvimbaka makumba kwaye kuti ari kuzvimba kutanga pa kanyanya kubva panapa vhuravhura tonoda kuona kurapa ndichakurapa mwanangu asi chero zvikanzi mhepo dzemukati memusha dzinenge dzirimo asi zvinhu zvako zvakasangana ende zvokuti dai wanga uri mumwe munhu hawaimbomirira kunochekwa kare kese kavakaenda takatanga kuzivana kare havaimbomirira kusangana neizvi nyange zvikanzi kune vanhu vane nhuta makare chero nanhasi inorapwa ichipera inorapwa ichipera kupera chaiko asi iwe wakashandisa nzira dzemachiremba hatirambi machiremba anorapa asi hona wakabva waramba uchiora ini chandikuona chakazvi ndidzikura mumashori nehama yangu inogara kuchitungisa daidzisa muzvikuru ndaunzwa izo rako yakakanitora kumusha uko panino pane vanhu vakasi vanogona kurapa vanitora padaina kuchitungisa asvika kwaugona mwana munhu wacho anogona kuita awanendesa mumaprofita kubhoisa malemoni nemakongi oil hanzi inwa zvinopora ndomwana agara zvemwedzi pasina chiri kuchina apo urwere ukuru savanda kudzokera futi kumusha apo wanga wachekwa ina hai wanga usati aisati asvika kumusha kokuya urwere ndiri pamhasi ndikurwara mari kuti ndine chipatara chanzina
kusvika wazochekwa zvanazowanikwa mari yawanikwa namusekuru wangu wandanzi enda kukaranda saka pakarirwa urwere nguva yakareba zvireva kuti ipapo vanotoziva nokutorwa nokubatsirwa nemari kachironda chikachi chikuburisa hwema dzimwe nguva sokarisina mushonga chikutenga kuchipatara panobuda honyeso inobuda chi honye inzwa unzouso kwai chironda chinobuda honye hai mai munozviziva kuti chinobuda honye dzakakura sei honye idzodzo tungatomumagwavha towaitiswa kana ndisina kutenga mushonga wokuti ndiise kuti soko ndinokumbira kuti mumboonawo chironda ichocho panza rega vanoona shumba iwewe nechivhitivhiti changu ndo andinokutuma izvozvo ti mwoyo wako mutete wakaita ini ndogona kungoisa mbone asi paitwa chivhitivhiti hadi munogona kusimuka chironda changamire chakakura sei chakakura hachisingori chironda chakakura ende vachiri pacho hapana kunaka ini ndinoona kuti murume uyu akanomukirwa hatizivi kuti kushaya hama dzacho kushaya hanya kana kuti kushaya chi hatingamhanyire changamire kushora hama isusu vanhu vechirume takatanga kana kutemwa nemusoro tinozonwa kana mushonga kwato nemazuva takasiyana nevanhukadzi tinorwara tichienda kubasa tichishingirira tichiti hazvichapera zvichapera chirwere chiita se chichitotandavara pachinonokomba ndopatozoda kumhanya kuzvipatara kana kumhanya kuenda se kunobatsirwa hatidi ngatibvisei hama kana even tikada kutaura ivo mukanya tikada kuvapa nguva yekutaura vachitsanangura vanogona kutozotaura kuti ndakaenda kuchipatara kwaita mazuva mangani kubva vakatanga kuona kapundikako ndikunyepa here mukanya chakangoti shutu makagara mazuva mangani pachakangobuda chete ndovachera sei vana mai chipatara kuwa mapiritsi ndova chatuzhuka ndovapasara burizo pakabuda chironda chakamota rakabuda rikabva rakura kutokura zvisitiri zvishomanazori saka kau mukanya muri kubatsirwa nditi mazuva zvindatanga kutaura ndachangambira vangamboti hama dzakati regai nditaure inini semurume handina kutaura ndichiti ndakati regai nditaure inini semurume isusu varume kana paine chimwe chinhu chatisingakwanise kuita nekukurumidza kuenda kuchipatara anzanataura ininiwo ndiri kuno ndakatogara kudivi ndakatarisana nemi handisi kuti imimi ndiri kutaura vamwe varume vasipo neniwo wacho ukanzwa ndaakunzi ndaenda kuchipatara ndarwara pamwe ndinoenda tindizwakana nemukadzi asi ndichitorwara ndinogona kutomuka ndigoenda kubasa ndatobhuda kune mukadzi ndikunzwa musoro wangu ngori uri kurwadza asi ndoenda kubasa pamwe utozofonera vana vanhu kubasa chinzi murume tamendesa kuchipatara asi tine kaushinge kari matiri kanoita kuti tinonoke kunotsvaka rubatsiro handisi kuti imhosva asi ndo chatinonzi ndo zvinonzi urume izvozvo murume harari pasi kurwara ndikunyeverana nambe kurara pasi kuti hanzi handisi kuenda basa ndikurwara hazviiti unotorwarira kubasa ikoko ndovanotozokudzosa kana kudzoswa nemukadzi kana kuti mukadzi akati hapana kwamuri kuenda ndikuona kuti zvamuri kuita izvichi marwara ndozvinoita kuti chirwere zvekuvarume zvikombe saka tikada kunyeberana kuti apa ndakangoona kari kapunduso ndabva ndamhanya mukanya kuudza hama vakanonoka kuzisa veukama kuti ndozviripo uchiti zvinoita sei vaivanza ndosaka nanhasi tiri muno manazvadzitakataristakara vari kutoti vanzira kuti musi wandakakaona ndoka ndakamhanya kuenda kuchipatara hazviite
Ndisinganga kana muprofita anoprofita asi ndinotozviziva. Haungati nhasi kuseri mwe mukabva kaita kapunduso pabvaenda kuchipatara mukanya imi. Alright, vamhanya kudaro kuchipatara ndokuzovanza kuhama chirwere chichikomba. Mamhanyira vakaita kuchipatara vakadi kubva vaudza kana wepadhuze kuti aiwe uyaone zvikiitika kwandiri. Asi vava nemudzimai kavaigara mudzimai anga akabva azotisa vaenda. Mukanyi maona akapundu mudzimai makamutsa ndakabva hanzi handitize kuchipatara. Mamaita mazuva mangani makaona akapunda? Sondova kwete zvamanga matanga kutaura kuti makangokaona pamambaenda kuchipatara. Hakuna murume akadari. Izvozvo ndorambe hazviite shumba hazvigoni kuita kapundu panapa ndoenda kuchipatara kuyema kawo unotomba kwenya aka musi wakavakaenda kuchipatara ndomusi wachakatushuka vakaona kuti yowe ndiri kuchembere mukatika izvo hazvisiri izvo chaizvo. Musi wamakaenda kuchipatara usiro musi wakatushuka here makaona kuti izvi hazvichaita izvi kwete kuti hanzi ndakakwana panenda kuchipatara pachazotushuka. Hakuna murume akadaro. Tichapera chinhu chinoitisa kuchipatara murume kuona kuti chirwere hachichaita ichi handichachikwanisa. Stage yachasvika ndizvo pamatangira achaita zvasiyana chakuwedzera mawedzerero aini handichakwanisa zvakuda vanozvigona. nesuwo mukanya tinotorwara pamwe pandiri pane pamwe ndotorwara vanhu vakawanda tofamba tichirwara asi nekuti tiri varume chete tinge tikuti regai ndidai kachapera regai ndidai ukunzwa kuti kapundu kukaona one day obva mayo chipatara ndezvinoitwa nemadzimai. Saka ndine mubvunzo handiti mukadzi uwo wakatora akakutiza nhasi wakuchengetwa nemukadzi mukuru ndizvo. Saka uri kunzwawo sei? Mukadzi wako wakatora uchigara naye amainina vakakutiza nhasi waane mukadzi mudiki ndiye akunzwa tsitsi nazvo. Uri kunzwawo sei? Ndiri kunyara isatisai mashoko chekuti vakani kana neniwo hama yenyu ndiri kunyara kuti hamai ndakatarisa amai avo vachitaura kuti pameso pavo nemwoyo wavo zviri kunyatsobuda pamwoyo here zvavari kutaura. ndachiona zvirikuda pamwoyo vachitombomburudza maziso nemisodzi asi mukadzi uyo wanga wakamusiya nhasi ndiye akutsvaga kuti chiuya kumba kwangu ugare ndikuchengeti kusvika zuva rekupedzisira. ende masiro acho makamushungurudza. tanga tisipeso makamushungurudza wacho wamakashungurudza ndiye akukupipai nhasi wacho wamaipa rudo ndobvaita se akutizai makaita mhuru naye here akatiza kusiya vana vako ichi chidzidzo kuvarume ichi kusiya vana vako nemukadzi waakuenda kune pfambi iya warwara akutiza ani mazvo uye watakashungurudza uye nhasi ari pano tinonyara mukanya kwete kuti hanzi ndiri kushungurudzika. Ari kutoshungurudzika ndiye mukadzi watakashungurudza. Handiti kuti tamushungurudza kekutanga zvinhu zvichakanaka nhasi pane urwere tomushungurudza futi kechipiri. Handiti tiri kutonyara ndo vanhu vatinofanira kukumbira regerwa tichiri vapenyu nemiromo yedu. Handiti kuti mudzimai wangu paya paya ndakakubata zvakaipa asi nhasika pamberi peruzhinji ndiregererewo ndakakutadzira. ndo vakadzi vatinoshungurudza tigofira mumaoko avo. Vazukuru vedu vana vevana vedu zvikutanga kunetsa zvichinzi ambuya venyu vakafa vaine chigumbu kwavari rudo. Handiti nhasi vachiratidza kuti andadzoka murume wangu rikatisi asi pavanofa chinge chiri chigumbu kuti murume uyo akandishungurudza akafira mumaoko avo hapana chakandakawana. Tane vazukuru vedu havasi kuroorwawo ambuya venyu vane chigumbu chakadii ambuya venyu vane
tozoita pepe asi panyama zvinge chidzichi ndo vakanotora baba vachirwara ukubanzo asi midzimu yekwavo vane midzimu vana inenge ichitaura kuti ropa redu haringashungurudziki kakadaro vachidawo kuita kuripa mona tinoparira mhaka kuvana tichifungudza kuti kuroya chete asi zviito zvedu isusu varume hakuna mukadzi angaite rudo ruri kuratidzwa namai ako ndoka kana nemi unotombozvibvunzei nezvamakamita isitakanga tisipo sekuru vanga kavasipo idzi nyaya dzisi dzedare remasvikiro kuti mhepo ititaura ngatiudzanipa sevarume chia panyama saka regereranai muchiri vapenyu ende mwana ane makore mangani ane 19 musikana wati mukomana lidzinza dai zvaizoita makanyamaenda kumbaona mwanangu ini ndikurwara ratize kuti mwari vanoita sei nerimwe remazuva kana uchinge washanda uzotengera amai ako kana kadiki diki kekutenda kundichengeta pavakaita amai vako ndakavatadzira uyewo zvakare nemwana iyeyo nekuti mukomana motowana nguva yekutonyatsomudzidzisa zveupenyu hwenyu musashandise vamwana kuti honai zvandakaita pana mai vako ndakavadai vakanditiza ndakatora nhingiwe ndakurwara vakatiza amai vako vakatsoka ndavatadzira ndichengeterero munhu uyo mwanangu anditi nemuromo wenyu mukanya kwete wangu inini apa tinongodzidzisana chete sevanhu vari masangana kubhawa vari kumwa hwawa vari kuona bhora nditi kuti usazotadzira amai vako sematadzira andakavaita nekuti tinofa tichingopara ngozi kana kuzororo wako mukadzi wotadzira sematadzira andakaita marwe akaenda rudoka onai pamaka vamwe vana vairi vakaparira vakura zvakaita sei umwe ndanga musununguka abhanzi aneta umwe wacho akagara mwedzi mupfumbamwe apa ndakangonzwa chinhu changoti saka pakavhunduka mwana paipai akatanga kuchema nandaenda naye kuchipatara mwana abva atofa ndozvakangoita uyu mama tobara wekutanga uyu ndiye watakazobara pekupedzisira aripo izvozvo andimona mukanya nezvama nzira dzamakafamba nadzo nemudzimai weye muchirasikirwa nemhuri dzimwe dzenguva ndo zvinoita kuti rudo runogona kupera mumba asi kuti tigoramba tichigarisana kuti nipa ndakafamba nemunhu wewe rega tingochimbidzana kana mafunga kumbobuda handisi kuti budai mumbobuda mwete modzoka chi mune munhu wenyu saka fungai kuti upenyu hwake hwese hapana mudzimai ane zvinhu zvingabve pamwoyo pake kurasikirwa nemwana atakura mimba kwemwedzi mupfumbamwe agomubata mwana akuparara hazvibve paari isu varume haiwa hako handiti kungosaidzira nhumbu yobata kuti akutoita zvimwe zvinhu asi chisungano chiri pamwana naamai isi hatichinzwisisi sevarume vana vaviri uchitatu wobvazirazi mwari wozotaya yandikuchengetero ndio munhu wotosiya yeye nhasi ndiwo takagara naye pana kuita kandienda kandirodzoka vane rudo zvisingaite rudo rwamuinarwo nezvinhu zvandiri kuona panapa ini soko handiri kunyepera ndoimba kana uchiteerera mazwa andataura ndati vakakuudza here kwavaenda kana kuti kuzviziva here kuti vakachererwa gomba rako rakachererwa kani handizva muromo wanditaura ina handigoni kunyenyeredza munhu ndinomuudza chokwadi kunze kwekuti kana vari vadzimu wekwako kana kuzokumbirawo vadzimu kuti vambokuedzerawo mazuva ekurarama asi zvinhu hazvisina kuita zvakanaka muri kuzvinzwa madzimbeya hazvisina kumira zvakadii zvakanaka ukaona munhu akubuda nehonye zviri kuziva kuti mukati mese mumapera tambotumawo varume ava kuti vatarisewo chironda chacho kuti chakadii chakunzi chakubuda honye
taona vese vachidzoka vachidzungudza kuti sekuru zvakaoma. Tichaedza nepatinogona mukanya hatirambe kukubatsirai, asi zvinhu zviripo hazvina kumira zvakadii. Uye zvahandizivi zvangu kuti vana chiremba vanozorapa sei. Uri kunochekwa futi? Pavainzi vapinda vopiwa zuva rekunochekwa kubva vanotadzokuregerai, vaipa zvikonzero zvekuti chii? Apo pavapedzisira vakanzi tabva neumwe munhu kubva makuseni na 11 kusvika ma7 manheru, saka zvichaita kuti tichitanga futi iwewe. Ndo chikonzero chavakapiwa pekupedzisira. Pavakamboenda rimwe zuva iro vakanzi vanhu vakawandisa, hatikwanise kuti tikutore futi iwewe, saka tokufona ndokuenda kwakudzoswa zve. Saka vakaenda kangani vachipiwa zvikonzero? Katatu. Katatu? Aiwa. Zvikonzero zvigamuchirei? Gamuchirai zvikonzero. Basa hariite kuti vakutaura kuti pamwe hazvichaita kuti muoparete. Hamunzwa. Ndisaka vari kupa chii? Zvikonzero izvi zvoraya. Muzive musokati. Nekuti ndaona inini ronda racho kuti even vakaopareta. Imi munoriziva ronda iri hatidi kuti ndiri tsanangure. Vakaopareta voita sei? Handini kuzvona. Chingwa ndiri kubva ndakubvunzawo kuti asi pasi pano vanhu vanobviswa nhonga dzavo dzechirume. Dzinobviswa? Ndichabvunzawo shamwari ana chiremba kuti nhengo dzechirume dzinoda kubva kudamburwa kuti gu pose rapoita zironda kudai. Kuti taunge ndirenyi kukura kweronda. So ndozvavakaita. Saka ndo pane pachidonha wenye ipapo. Ndikatadza kushandisa mushonga wacho. Kusini ndichimuka ndozora mushonga wacho, zora mushonga. Ndikatadza kuisa mushonga iwowo kune kawema kana kachibuda kawema kawema kana kachibuda. Zvakaoma mwana. Mazimbuya mune chido nerudo. Murambe makadaro nerudo rwenyu, asi mudzokerewo nemashoko andakupai zuva ranhasi. Ndinebva ndini ndatanga kuzviona kuti murume haana zvinhu zvake. Ndini ndabva ndakuudzai kuti murume wegomba rake rakachirwa, ndizvo? Ndakuudzai mazuva maviri amunofanira kuisa pakati pemwoyo wenyu, asi kumubatsira hangu handiregi nekuti handisi kuramba kumubatsira, asi zvinhu zviviri izvi garai makazvigadzirira. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.